bosi ulengeni makazomukandire papa po7th room wakamukanda mama but wega inini uraiti ndikuona tasawira body yangu tiri slim weze amen anashinda ndotanzi saka akajamba ege yakajamba makuru anaishikoka kampani ani mabonzo re saka akaita vi mabonzo sikira tu pachina antakamkanda pasibeka dai mama dai ndakatoka kudharo dai ndakamkanda paflat amzi ulenge ndari pachiko king mama ari muchikurube ona ulenge ari kudai initwa anone urejana rubjeri kuti anozobuditswa zvonzi marangari kuti marangarirwa nemukuru exactly saka muto ati marriage yakutoda president vapindi batoda makuru vapindire panyaya iyoyo because mpano yoyoka ari kunyededzera but behind camera ari mujeri asi mudhebondara imi dj mamusingaitwa iyona malodi futi iyo ndo yandakaramba ini kwandiri ndakaramba iyoyoka ndakaramba iyoyoka hamusemaana ungozvi perfect ungoda uzvisipi utorich pazvinhu zvako zvangu ndiri right nini because zvangu ndita zviri straight nini asi kuti azviwedzeredza izvi ndozvandakaramba zvemhikoka hazvilatse zvemhiko zvekunzi unofanira kutaura kutoti mhata nepasingaite uri kuona mani saka kuti mhiko yake itori mhata akasiya pakuti mhata anobvapera prazapa mhata haisi kondendi futika prazifutika inopedzera yakubhowa ikurodza kuti mutarisi aiparara mari paya sokuti mai mutarisi vakatozononga kuti madhimoni ajoinwa nemurume wangu aka ahako akabudisa kasonge pavalentine ye anabveramboinzwa hayo yangu ere diki yakatotendera rudarika iyoyo saka DJ Eno Music. What's happening? It's the biggest boss in the game. It's time for the biggest DJ in the game. DJ Eno. Hey, I'm DJ Eno. Chino ne chino, chino ne chino, chino ne chino. Pick up DJ Eno. DJ Eno, the mashup king. DJ Eno. Oyo yamani chino nechino movement ghetto settings saka ghetto podcast ka satarisire zvakawanda boza mwandiri kuone waise stambot kwenu ziye kuti ghetto podcast inotwashi zvese maiza ndese zimbato story witika kudai ma records kudii momo zvakamixana imomo maiza sana simuona kuna paside pangu pane chibaba chiri paside ka wagwa Dr. Ralph tangotikidza tongouya ndivabhesera buda pamozooti pane zvoda kuitika zvapane zvada kutanga manje paghetto manje boere makuroni bo marunning things bo zvese bo zvakarongeka ndosaka tatekedza tiuye ndaona ndabatwa kanza dino nasi ndiri kuuya ikoko nekuti asati auya kunoko asi kunyatsoziva zvinhu zviri kufamba sei angachivhiringika posiko ndokughetto ka iya mani saka ghetto rinoitwa zvezvese iya mani saka so nhasi matigita zvivi haimatoziva muri mafresh mampererweka hanyaya hobo ndinadzo so ndinadzo nyaya hobo adzakwanisa topedza uda kutobvunza alright apa tabotanga nedzimangoma apa dzimarekodzi amuri kuona hamene masigning ari kuda kuitika papapa nekuchinja music zvikuitwa nevanhu papapapa ndikataura one by one gore rakupera ndikati ava fana vemakatuni character ava vapedza kurira last year this year zviri kunetsa vasainwa nemasatanists hama 1 vamwe vachisapota ngito komana fanike kumanama vaiminika ndakazifunga zvingitweka vaiza ndikufunga kumanama unosei kumanama zvazvinesesarere kuti kuchani mutodzipa papa mutodzisa mutozi ngachitwa video mhoreswa utoenda musocial media ngochani muzimbabwe zviriya zvakutoregerwa ndakambozvitatu zvakutoregerwa bosikuona chika nyika ino ikokupedzera kwachazozopedzera kuta take over nengochani bose pane mwenyaya iri kutrenda maya manje yamutarisi amene wakaiona aiona nenhasi yengito yazhinzi amutarisi vazova itoripowo futi vachitosimbisa futi ngito yaya handisi kuti ingito but vantu ghetto ndoraingeto mamuchingopisa vanoitana nyaya iyo kuti haifanira kudaro saka tazodzokera futi kumashure fatana futi amutarisi pane pakambotumidzira futi tatelicious mari adzingwa paaigara futi saka nyaya dzacho dzechi ngito idzi dzitaitofunga kuti maelders akaita seaya
si vanhu vatori nemari sana mutarisi Yeah, ndofanira kutoisa mari dzakawanda kuti ngito dzitomiswa dzichedzishoma munyika bcause pangotanga kuitwa zvechingito pedzi vakutwa nana mama vhito anoda buda vari vakadzi vari varume yazve ndo parakanaona kuti chingito chakutolegalizwa paipai but unake chinge chitopinda mchana ende chatopinda zvemaimaiso chatopinda so notoona kunama kwakangito dzakutonzi dzitobudiswa pachena yeah man kutoreva kuti kwazvakutoenda kwachakusisiri iko cheko yeah man pari manje haisi zvedu zvingito izvo ndo zvatakaramba ende futi isosuka tobva takuyechidzai futi chiudzai kuti chibhonzi waijalavu uyu zvaaitaura vazive kuti chechi zvingito tikuita sei hatisi kumbosataenda kureka pamacopycats asauro zvamai manje kune mufana ari kunzi anonzi yachaudhuya rafero kangarin pro max mfana arikuda good advisor mfana ari kupedza zvamai manje ka anototanga kutorira iye because vamwe anasauro vatanga vari kupera shuga vakunakira kure ngemauyu vakuita vachidzima saka papafungisa anisara sauro luko luko akapenga but luko dambudziko rakaita ndiye munhu anyasogona kuimba kunge sauro nekunyora manyorero aita sauro but luko I think akashaya good advice nditika but nenyaya yekuti akamva angoti achingopinda mva angoroorwa paipai ndopakadhakira zvinhu zvese pamarriage haisi kusemseme kwahulengende futi ndo yacho nekwana hulengende yekuti mamichi hulengende ari pachiko king mamati ari muchikurubhe ona hulengende ari kuda inoitwa amene yevanhu vari kujeri yekuti anozobuditswa zvonzi marangari kunzi marangarirwa nemukuru exactly saka mutoti marriage yakutoda president vapindire makuru vapindire panyaya iyeyi because mfano yeka ari kunyebedzera but behind camera ari mujeri that's why inini sibvoka mfano saka mutsukidzi muone chimuonesa kuti ai waone mfano saka chamungambode kudzova vanhu pamusana pake unasambe vanhu vafanira kumutsamwire aiwa musamutsamwire mfano uye unoziva kuti saingila chaichai pakatuka nengwere zoti akatonditi mufana wedu waize inongoti akurasiyamangoma aitoti aiwa mufana wedu but nyaya kuti siso chenyake bhozi sisananyikila munhu akatombouya panapa sisanakila panapa ndo pake saka kazhinji aitouya timu iripo iyi mufana achitumwa unzi iwe inotenga mvura eda kutuma uchaikona kamwangu uyu hai waizobuda waize tuma mufana ndamanye ngende takutuma kwakadaiwo takudai saka vakasiyana chii chaitika manje utabude pepe futika sana zipa pakutodiwa chi asi mdimbo ndere imidj mamusingaitwa yona maloti futi iyo ndo ndakaramba ini kwanti ndakaramba iyoyoka hamsemana ungozvi perfect uda uzvisivi ndosaka ndiri kudzimata kanyaya kuti ndakaramba iyo yaida kutwa saka mata yakabva pakuramba kutungwa pakuramba kutiswa iyo yakutwa mfana saka mfana manje aizvonangira vamwe akangoharudzana nemunhu wemoya akazoti manini skiri yaita iyoyoka inini ndakatoipapa ndikatoibuka waize aiwa asi imimi dj ka maiita nemunhu uya upi iyoyo namaloti kuti maloti angambotaure mhata asingazive ka iye akatoiona anoiziva uya ndiye munhu wamaidya king bhozi kulengeni makazomukandirei papa mu7th room wakamukanda mama patoeka inini uraitini ndikuona tasaurana bhodhi yangu tiri slim waiziva amen anoshinja ndotanzi saka akajamba ege yakajamba makuru ana aichikoka kampani iyoyo andi mabhonzo saka akaita isikira 20 pachena ndakamukanda pasi pebeka dai mama dainge ndakatofa kudharo dai ndakamukanda paflati dj apataura ichokwani andije papi papo kusvika munhu adzomama umwe ajamba umwe mama kuzomama ndianakamama mukoma wamaloti namaloti anonange maloti ndiyakamama but sedebhuka anozodhifendawo wachitosisichi saka roti ari kugezera sistreni yake ndiyakamama iye ndiyakata tsvini yake yanonzi tsvina akaita chiroho here kana yangoitonika tsvina yeye ndikonangungenisa zviri zveminu zvavo zvembhacho zvanayaramba ndopo pane pfungwa dzangu amene kana kamamumba mwangu ndakamamawo waize ndakamboonopa puri pane imwe interview kutaura kuti bosi kwese kwaanoimboenda bosi kwese maroti kwese kwaanogara anosiya mamadhodhi angaonzi ati amapaipeka anotosiya ita kanyaya yake kuti zonzi pakasara pasonyingwa tsvina paimba ipapo
apa ndakaona saka varira fast sei zvakaita izvi bosi kurira kwavari kuita kuti kandi kwetalent here kandi kwengwini handakubvukudza here kumfakosi kana amboenzwa exactly saka izvi zvini maexperiment izvi saka uroti havasina time hapasina nguva ini usati vachitondati ino dai izvozvi uzakutika pambacho bozi makuru wanika ukada indoramba hangu ndiri kugeto kwangu makuru wani ndaboti kuti munhu ubatsiro ipapo ini kuna vanhu vanoti kana unonzwira tsitsi ini chinziko akwanise here kuzokuita imwira ane malota soni izvozvo vakuchene live kudai aiwa inini handisi kuchema kuti hanzi ini malota hanzi vakuita mari saka inini dai nditoripo dai ndichirara nawo utori rich pazvinhu zvakopazvinhu zvangu inini right inini zvinhu zvangu undiita zviri straight inini handisi kuita ukazviwedzeredza izvezvezvezvezve ndozvandakaramba zvemhiko ka hazvilatse zvemhiko zvekunzi unofanira kutaura kuti mhata nepasingaiti uri kuona mani saka kuti mhiko yake itori mhata akasiya kuti mhata anobvapera plus apa mhata haisi kondendi futika plus futika inopedzisira yakubhowa plus inzwa manje ipira kwasasa yake iwaya manje magedosi futi akutsamwa nenyaya yekuabhusa futi wediwo because magedosi kawaiziva kuti mawedza ndo ekuti kamanisana nemunhu ukamupa wedhiroroka kahwana urangoti dzokorodza uyo akuabhusa kuti kana kuti sina basa manje izoti painterview yake zvaanenge ataura zvishoma anoona kunetsana namadhedhe saka panapa vaigara maigara naye panapa iri kandiaini kwaigara vakatanga chitogara muno malota achitaura mubedroom angu seru wandirika ngenda achitata pasofa riri panapa ngendairara panapa taauda kudhama paipa dj dijeka papi futi mati ngendairara panapa era pasofa kana vakazobudisa maloto varara kusero mairara papi papo dj ndaizochinjana kuti kana nini ndakuda kunzorarawo ndaizochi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 
Mr. Boys umorera pano uyozonomutswa uko. Angatisane zvedu neipapo. But asina hangu ini nangu kundizobvuma kuti uyo anga bitterness yake ndeyerudo mukati. Ndofunga pamwe iyo aifunga pamwe ndozvichazoitikawo saka zvinhu zvo zvaifana kuzoitika but hazvinozoitika sekudaro ndasovaneka bitterness kana ako hapana taura chokwadi apa pafeya usangiseka pana ngendo yachiti mukadzi wangu akapfuura nekunongo akaenda nekuedza kana kuna namadede akadede saka vari pana pakatozopfuura nepo ini chitaura nini ndatozi nini ndotodza tambo yenini saka kuti akungopfuura ana ziguka adzaka aingopfuura here kana kuti akatopfuura nepano aingopfuura mapfuriro ari kungoita kuna ulengendewa mapfuriro akaita kuna hwinzi achiuya ndo mapfuriro mamwe chetewa akatopfuura akatouya nekuna namadede achibva kuna nahwinzi nanagora uyu pano achidzairara muchiruguru kunokwairara paima uyu pano airara pasofa ndiri kuona akuita kahondo futi kahondo namadede kahondo kaikai ndikuona kunge asiri necessary. Aiwa makadya tishe ngatichingosiya nezvedu neipapo asi nakanzwa dombo tiri palive nepawinda dombo ratanzeri pawinda tiri palive nakalafu akagarisa makumba pachituta zvatoita live fake yedu live yedu chero iri patiktok saka iyo live iyo vaitiiona akutuma pano vaiti enda munokandachi kana dombo vakana dombo anzwa pawo mutiri palive munzwe ende nyaya msara panapa ndazandoikeza kutiktok unzi siaudanana nakalafu saka roti uyu haana kudyiwa uyu aida kudyiwa but ipape kudya nanga chipasiyane napo nokuti matadza kupata papo dombo ine makuru arakaita raimbopotserwa unzwe ukaona kuti munhu akuita ko ulengende anga azotapo here ulengende akazoitwa transporter wokucheka kuti taindaida kupolice station pamatapi saka ulengende aitoziva kuti uyu wangu ari kupfuura neukuku iye saka vari mufana ari kutoitiswa mufana itori dako pauti iwe waushandiswa iwe unzi ina danho rechina kalafu antokana domba nditi then wotumwa kupareva mota iwe toona kuti anaike police station iwe mukadzi wako ari mukadzi wako iwe utodzira chosapota chihuri ichocho kuti zvisvokwadi inafanodana nakalafu saka torova kuti mufana ari ngogara nemunhu ari tongorovesa uyu mupfuri wenzira uyu mufana akanyarara maimanje kuti hakuti titi haana kunyarara achiri kwero
madzimai asadvaisa ndazopuwa hangu magetros kana achinge azombojuma otomukana kuti vasvika pakutopuwa otomati wakapuwana naati agwire tweka afanira kutenga zvine musoro because iwopuwa 10,000 pa10,000 otofunga unotenga kamota ka2 kanokwana kuzoda akangwara akatenga pickup yekuti tare keria ikapera atanga kutakura vakadzi vematswanda kana kunotenga kastendi kumarokesheni wanope kugara because maloto yaitaipe yekuti pazvinhu zvake haazombofe nenzara anokuramba achibika mafuta ake kutsvukisa anotenga tudhora zimusika utamabika kuno maziva mabikira anenge achitaka saka nyepanze ndabvanawo kwakazenge ndamakusantika tudhora zimusika magubutu wacho inini ndotoziva masanganisira tazi mafuta izvezvo zvinotorowa mari vaitwa rukazi vakati mafuta ino hazoshanda bvanzi dako rako kumhata mafuta angu ashande nini asanonyatsorova seko muya because unotononga notangwa ndotomuti chino ndana asi mindimakamugona chete magengisa pakeyboard vasikakoke pfuta ngutaipa kungoti mhata chete ndoshawa hapana chimwe chanitaura asi mumachitije mai muri kuita seko mazuva ndakaona hamuna maartist amuri kumaneja here ndangokupewa advice pakastyle ekumaneja inini yakatozonesa pakaiura dzikapedza zonikosta like kune vakapedzera munga wakuti tukawo ndatoshanda nachitowa maneja ngende nemukadzi wake tode patazomukanda kutonzi ndiri mhata saka manje ndangoshanda nemunhu munhu akava nemari yakeka tomugadzira mabisa ake tomupusha kana achienda hatikuteere kuti anzi wewe asi nangu advice dangopowa zvangu vanhu ngwangoziva kuti Templeman haana artist Chipaza haana artist Ethaton haana artist vanhu vakaziva zvinhu izvozvo vanobvaziva kuti artist hakuna eda kupa advice ana Mponda Sugar ana Mponda Sugar mari dzavasadzadzoka dziyepa akurara nebhutsu chasara one day mukadzi wake achangofuma akagumbuka iti zvamuri kutiitira pano izvo handichazvidi saka maartist zvavo kuti utore artist mufana wangu ka iwe ukatanga wabroka artist inokutiza vanoenda saka artist haisise mari that's why kuona kuti mabig fishes ana rich and famous havana artist waanomaneja unoziva kuti tikuita zvokuruta zvemashows titora mari tichienda Boss Dama chakatombozvita but akatozviregedza kana Simba Boys Lama akamukadedzera kuti akatoti akazviramba atobvisa kastudio padheni mafanizi aya kutaura DJ record yamunhu ngaine mari arekodhi aende vanhu vanoona kumaneja maartist ka ndana Fandani vanomaneja artist vakabata tsvimbo nebhebhi saka Gangster King ka munoparadzana kana nebhebhi renyu vana gangster bozi contract futi muZimbabwe muno inonetsa futi hapana zvekumaneja na baba muno nemari yemuZimbabwe muno muka bozi vafanira kufamba vane mota dzema 20,000 aya but pagore rari vanga vaimba bozi gore nemwedzi mingani gore hazina 12 saka kuti munhu anenge apuwa mari kuti pazobuda na 20 something thousand kuti one paari kugara nekudya kwaari kuita anenge aimba mashows mangani saka kuti promota ari kumaneja munhu ari kufa zvokuti mari haidzoke mari itori sacrifice kana funga kumaneja maartist one kana ichandona zvekuti vafana haya futi vari kumanejwa vacho futi ka vanhu vangu vari kupinzwa muchisatanist futi vakatsva ndo chimwe chechi 2 vari kuwamaneja vaya vari kutoita losi saka muti chimi advice yamungape magedeuzi magedeuzi angu nini makamamirira magedeuzi yamirira angu magedeuzi ka anofanira kuwana maadvisors noti kuwana munhu ane mazimari weya ane mazimari weya chanoita ukangoenda kwanenge aringoda nebhizinesi rake chinhu chaanongosweta ungosvikupa mari yaruda saka panoziva munhu aniziziva munhu aniziva zvemusic nange usina mari because apa unoona kuti zvafana nashi akavhara pa unoziva kuti maartist aya akatodonha zvamai manje ndezvinobva zvangoratidza zvega kuti mutarisi payapayaka ndiye aifa payapaya nokuti mutarisi dai asiriye aifa pazhetirere dai ananisha vari kunyatsobluma chachaizvonana santa buzwa zvakati zvana rema izvo zvakaita kakutonhuikurodza kuti mutarisi aiparara mari paya zvokuti mai mutarisi vakatozononga kuti
madhimoni ajoinwa nemurume wangu aka ahako. Saka zvazvewo futi zvakanodhakura futi pakuti mapushirwo aitwa nanisha anodhura. Saka vakabva pane munhu anodhura kuti vachiita zvestandard yavo yavanavo hazvichabude mari pakurema kuti nisha alonje album rake richibuda nebhajeti yange iri paipa kuti mari hachaiwane. Saka kureva kuti zvatovadhakwira kuenda kumberi kwavo kunotonisa zvavana munhu anenge atotora send phrases anotopera bhegi baba usipade pauda kubuwa mari bozi anenge ada kugariswa kakubhuruku kwaigara iko achairawo but havasi varamba vachikontinua kuitirwa zvinhu kuenderwa kana vanhu zvadzakwa mutarisi akabuka mabukiro amutarisi aya ndekubuka ndekuramba uya akapupura pamberi petv akati but sofunga kueni muri kuti pepe uyu akazongobuke ngoti anyashainitira bhozi tobuda mari kana kuti azodaro pane kanyaya kana kuti kakaitika kekunzi mudhara udyire mari kana avana ndamuudza pepe vanhu vakwanda ndakavaudza katiche alright vakanoteerera ndidya nyaya ndakataura dzakawanda vakateerera vakatobudirira vasina kuteerera vari kutonyura. Advice inofanirwa mageto itsi hafaniri kuita management nemari management nemari ngangova sponsor anotobva kuna anotouya through kumanagement. Exactly, boss, like inini pamazona yaiburidzira buloti takati namanager napromota boss manager napromota afanira vanhu true vachitofambidzana kuti promota yedu yanzi boss tindo vaisa mari pazvinhu vachisa mavhidhiyo yanaskele kudoza then manager manyaya zvinhu bebe angatitaka njengai pamberi zvaibuda sei nataka because taka ndaona kunge aipedzera ini takaipedza but patakazoti kati makuwa pauda sei ndizoti makuwa akazondiwaona njurumika dzira chiro zvinodhakwa manje. Saka akafeila nditaka here kana kuti akafeila ndimi dii mona baba ini mamonero angu inini vanhu vatadza kunzwanana bozi unoona chinoitika nchokuti magetotsi takatonepaitika show kana kuti pakabuda mari vari kuzoti abuda 5,000 apo kuzvigiro 3,000 hamuchitoonani but ndikufunga pamwewo asi kana muchimanager handimotaura tikaita shoka pakabuda $50 yamanager yakati inofanira kugara yakangokuti haifaniri kutowekwa musiwo bcause inenge ichizikama yamani. Saka ameno nditoziva kuti panapa muridzire rapa mukomana nauti kuna mazuva atika mazuva ano inangu azvuridzana tisuridzirana zviri kubofokasa nezvestudio kutokana futi anga ana Tony Bindura ndiwanga futi Tony Bindura wacho aitanga ari kupapa futi anenge akazodzokera kumusoro mbona ndaona achipota vavese futi bozi ndaona achipota saka kureva kuti anga ari maworks aipushwa apa kusikunetsana zvinodaro yatova yarasta nani yarasta na great man kangori kadhiri kekuti maworks asi musasawira venyava tikataura kuti muri abhuka kwakayazodhijerwa panyaya yakristu nafreeman munoona sei nyaya yakristu nafreeman yakristu nafreeman inotinetsei zvayo inini pandozoti kristu akabhaisa HKD boss asi munhu yari ane badness kudaro plus church true hakuna artist inonyatsosumudza imwe artist ukasikopa mepu chishanda plus ipapo futi ni fema ndi mublame because Christ ani masongo obozwa karowa akatozika muthu katenderera saka relax kwa papa udzuka udura autswa na Freeman pauta sei because uyu akatokura kakutaraka iye aitofanira kutoti una chaifanirwa namfana Kristo aifanira takatora maproduction ane musoro ara maproduction ane musoro oto bondotoshamidza bose pane pakato Freeman akaita shock kutungidza anotoisa Kristo sona katoshamisa kachona Kristo achidhisa HKD boss sasa zvibvunzo zvangu kuti ni comment section batsire kuti akatanyisa kuti akatadzira papi because uyu akatorira mungoma dzake ari ega ndizi chetinawo ana hobo ana ameno smile ameno akawanda ndizi munhu akapinda mugame ende munhu akagadzira songs akatowa ana asuma kusvika mwa 10 anotozika mwe pamwe chakoma hits upo
saka Freeman problem yake ndiye kuti Brazil Christ one asi problem ya Freeman ndiye kuti aifana kuudza kuti Christ usarelax ndopandi kuti Christ akabaiza nekuti nyaya yake inotonetsa kuti munhu amire naye ini ndiye wangu mufana wangu anotogara semuudhu nini mufana wangu Christ alright totogara semuudhu atori mufana wangu zvekutoda zvinotoonana naye ndotombomupusha but ini nangu unongondiziva kuti ini kana pasocial media ndobvarura kana even wanotogara naye ari kubedroom unona kumupisa ari imomo ndandova DJ kuri hapo munhu wese makamaone ipo akuri habu vana izvi vanoona sometimes vafana tombonyatsoendeswa kuri habu uzi kubvira vatomboda rehab podo rehab yakasimba fonera 991 vanhu vane mari ka vanozorwa dombo chachaire first grade saka varikudhakwa here vanonge vari kudhakwa because madecisions avanozotora acho makuruwani abata vakatsiura akapaipai haipe kuda kutsiura uzongovagaisa ekuonesana una mutarisi nekuti mudhari anotondida waya but agone ngozvikurisa pachena chetoti haasi ava ndovadakinga bhozi indomuzoredza kamudhari waya bhozi anenge achirasika kuti zvomatare mimizvomagadziriswa bhozi mwadvaisa nda kumupa futi izvezvi ndeyekuti ngambomira zvekutora tomacerebri chienda kukafudhuningi kake anobhuroka futi achitupa chikafu vakupakurirwa ibhozi achipakura akambotanga achadai sendiflorite album nyowani aimvaita auction kuno kwaita auction mari inenge yarambotoma auction kwese toto twatutwe kuda kuti vagadzira album kana ranisha kapaipa ngwaraza pese paitwa toma auction kwese turi kuna chitotaka vanenge vakatotarisana neshow yavada kuloncha kana album rida kubudiswa ota tuchipera mukadzi akazobaa mwana imi dzikamai big man ya career yake ndakatoitawo something big man afana kukanganwa Temboman ende Temboman ndiye kuti myamuta vana blazi yangu inonzi Olembe unasof Olembe aitotaura nyetoti big man amba zvanga saziyana Temboman bozi baba ozati unozi danso yakatangwa na Temboman uzi ndiye akafiti manager wake fudzika yakatangwa na Temboman 2003 man ndo wakatanga zidanso because kudava kwene yainzi Urban Grooves isu bora tairidza rainzi Tropicana taimbodza nekusineju tairidza salad chete ndisaihosta mawaterwood aya akazenga kutona simad akatokopera rough mix alright Temboman ndiye mukuru wezimdanso ndiye munhu akatanga taitonetsana naye kuti Temboman iwa ufanira kuisa vanhu vanoimba mubhawa ndiye akakrieta chinhu chachi anafandane vakazouya vakasumudzawo nekona yavo manje ivo vandi ndivo aiwa anafandana nepake pakazoplayawo ro yake yakaplaya but inoti kuti yekutanga yekutanga ndiya Temboman ndakana ndinaye big man tichika mabhanzi zvinetsa tiri tese but mufana akazotondibhowa zvekuti mufana anokanganwa saka zvinzotowana confuse nana mufana apop 10 ndezvechokwadi kana asina basa newe atode namba yake nditori nacho ndikamufona atodaire foni but munhu utoti aitombofonawo pafoni yangu inini aitombonidiwo inini kazhinji makati mari ava afana kukanganwa Temboman ndiye akatanga zvezvezvi tikatosenza navo vanhu vese vakakura nalabhaavanotadzirana aiwa havana kutadzirana but ngoti munhu akumumanaje nenyaya hari yaitaurwa napop 10 yebuzve bute zvezvi osati kuti ukatamba nemupa ndo chamakanetsana namaloti kazotanga wakuwanza bute imwa kunyanya wadata zoda kudambudzira hamuzowirirani ada kudambudzira saka tichingopedzawo zvedu DJ kati akupedza zvedu vanhu ngavabarisa nendataura zve ndezvechokwadi vazivikanwa zva turi celebrity remachokwadi ukasauya kwa-DJ inokupodcast hapana zvawaita satasvika kwete mapodcast edu kuda kuita ngezvi aiwa podcast inobvarire mugeto inotaura zvese ini language kana zvinyadzi tosanganwa ikoko geto kuti haina malimits hati limits we chino nechino pick up DJ ino saka yezvino yanguva yekupisa mazino